Madzibaba echidhumbeni sekuru Gokwe nhasi tauya zvakare vana mai tikati aiwa vana mai muri kuzviona here zviri kuputsa dzimba dzakawanda zviri kukonzeresa kuti vana baba vangu vasingadzoki mudzimba vakabuda vanoenda vobva vanodzoka vatadza kudzoka vamwe vakadzoka vanotadza kuzobuda anomukuona inyaya yekuti isusu vana mai kune vamwe vana mai vane kuzasi kwekuti unotohleya kuti kwatwazi gomba kwadhamba zvokuti unotoshiya kuti kwendava handiti mwana ungoti akatongozvara kutodzoka zvatovharana hapasina ndo zvinokonzeresa kuti varume mizoona vachiita tuchembere handiti kune tumwe tuchembere tunomwe mukati moturi taitika zvori chero ukaenda ukavabvunza muchitungwiza mese munozviziva kuti aiwa tuchembere turiko izoka muna mugoko mukatoti machembere anotokudza kuti aiwa pane tuchembere tumwe tutaitira kuti murume wako akaenda ikoko adzoki that's why muchiona vamwe vafana vachizoti vakangonotesta kwekwe kuzodzokera kuvasikana aiwa havachatokwanisi ngozi vanenge vachiona vasikana idziva chairo rokuti ukapinda kuti wanyura mudhambu chairo unotoziva kuti zvotombofamba sei but inyaya yekusagona kushaya vanobatsira ngozi iko zvino vanhu havachadi kubatsirana iko zvino munhu akangoziva zvaziva atoziva wega zvotongopera zvakadaro andikona mbozonga vana baba vamwe vanopinda klap mazesaundi mamwe anobuda kuti munhu next door anotobheka nonemi nemi ndojiko chiri kuitika saka mwana baba vanongonyara mukadzi wangu manje ndozonakidzwa nemukadzi uya kuti ukapinda muyanda klap aiwa beta tingoita se tingoenda dokuti uchembere tiri kunze uko kunana notoni uko nanditi anomukuona manje saka izvo zvinhu asi ndo zvatauya kuti nhasi tiite tibatsirane amubata manje iyezvo mukabvunza varume vanokudza kuti aiwa ichokwadi chotagona madzimai echidhumbe nekuti kunze uko aiwa kune madzimai mamwe atoriko zvimwe zvimachembere but aiwa zvichiri zvibhebhi bozvetu akagona kutirita handizvo but paipai hapana nyaya yakambonya inyaya diki yese iyoyo inoita kuti unge une zigombo rako kana kuti unge uchirira mazisound aya tunyaya tudiki tunogadzirisika but zvandokwanisa kugedza ndikuudze security iripo panyaya dzedzi vanhu vakaona muri kuita dambudziko roti tikakubatsirai panapa kana kuti vanhu mukabatsirika kwamene mabatsirika iko kwanditika muri kuita dambudziko rokuti munobva ngofungidzira musaita mufungidziro yokuti mushonga wakataurwa uya kana kuti muti wakataurwa ndeuyu handitika endai musika misika munotengeswa mishonga zvaita kumbari pamupedza namo apa endai pamupedza namo handitika munopinda mupedza namo muya mobvunza miti yatetaura panapa toda kuti tibatsirane musananga munondo wega iwe usingazivi ema iri kusunga ukakuwana uchikumura muti ema ikakuwana uchikumura muti wayo imhosva iyoyo yekutora mbozi mbe muchitora nyika mukana kumura muti usina right yekukumura muti endai munotenga musika munotengeswa mishonga pamachipisa apo vatori panotengesa futi mishonga ipapo right mukana mune kuzasi kwakaita sezvozvo kuita hlapu kwakaita ziburi kwakaita muchida kuti kuzodzokedzana unotora muti unonzi mupfura kana makwati emupfura handitika wobva wamanyika mvura inodziya wanyika mvura inodziya wobva wagarira handitika kana kugeza nayo unomira yaita red yaita tsvuku inototsvuka kuti atsvuka asi chaichaipo handiti yatsvuka paipo wobva wageza chichi nayo iyi method inoshandiswa futi special kana uchangobva kuzvara zvezvo uchangopedza kuzvara unofanira kutora futi mupfura wogarira mupfura uya kana kutogeza nemupfura uya unobatsira pakudzora sikarudzi yemadzimai pakudzora uchangopedza kuzvara paipai unopera munonzi mupfura ukangopinda mupedza namo yakabvunza andoda makwati emupfura kana kuti vanoziva kana kune kwamuri ikoko iriko mupfura unobvunza vanoziva usashandisa miti yausingazivi zvinokonzeresa maeffects because iwe uchatora muti usiriwo unokuwadza bvunza vanoziva futi zvakare ema inokuwanikidza uchitema muti wavo saka tsvagai mupfura ndo method yekutanga unotora mupfura woita sei wogarira mupfura kana kutora mupfura wogeza nemupfura special kana uchangobva kuzvara zvezvo zvinokurudzirwa futi zvakare saizvozvo kuita method iyoyo zvakare ana mai unokwanisa futi kushandisa method yenzungu unotora nzungu dziya dzakamenywa dziya wobva wadzivatisa mumvura usiku hwese wobva wamuka mangwana kuseni uchiita sei uchimwa mvura iya zvinobatsira futi kudzora nyasi muri kuona ana mai zvinobatsira nzungu dzinobatsira unotora nzungu dzako dzakamenywa unotenga nzungu dzako kumisika uko kuna kumisika kuna vanadzo tora nzungu monyeka mvura dzovata mumvura wamuka kumangwana uchiita sei uchitomwa mvura yako iya handiti zvinobatsira kudzora sikarudzi yana mai kuti baba vasazotiza vakuenda kunze kuti zvakare ana mai munofanira kutora mvura inotonhora izvo pautano hwedu isusu kana pachivanhu chedu kana pachichi chedu handitika tinokurudzirwa kuti madzimai havagezi sikarudzi nemvura inopisa please izvo zvinotokurudzirwa tora kabhaketi kako kadiki wapedza kugeza paipai handiti
wobva watora mvura yako inotonhora iya wogeza nemvura inotonhora. Mvura inotonhora chaiyo ndio inokurudzirwa because kwete mvura inopisa ndio inodhambisa futi ka. Mamuziva kuti mvura inopisa chaiyo pachayo ukageza nemvura inopisa kuzasi inodhambisa. Kuna vamwe vanenge vachiti vanenge vane matabhu vachigezera matabhu unofanira kutora bhaketi ungone chibhaketi chako wodira mvura inotonhora wobva wogeza sikarudzi yako. Kana vai vada kudzora tora maice handiti unotora maice wongodaiso maice ako aiwa manake ayo nyama dzinodzoka. Torai maice kuna vada kudzoka sikarudzi pati pakugeza ngatigezere mvura inoita sei mvura inotonhora sikarudzi kwedu ana mai zvinobatsira izvozvo. Vana mai chikumbiro chandinacho ndechekuti special pamufura apo nenzungu handiti musanyanya because inotodzoka kuti mwana muduku kutovhara kuti ndi saka musanyanyisa because inovhara inotodzoka kuti akadiki zvokutoti baba vandopedzera kutoshaura kona iwe ko alpha handiti. Izvi kazhinji kacho musazviita muchiita bonde narume. Taimira kana rume panombobuda kana 2-3-4 days paipai kana kwamuri ufamba rwendo kwamaziva kuti uku kwatiri kuenda kwakusa mau matosvita muchitosimuka muziva kuti apa tonozodzoka zvidai kwete kuti nhasi muri kutoita mau matoti mangwana nhasi ipapo pamateta baba ototi ngavatouya aiwa zvipe kana 2-3 days handiti ka. Siyai kuti mapedza nhasi kuita handiti motobva mateti baba chitoya pamusoro motodai so ndopai pamozova muiti ye madzopa chitumbeni avagonise kurugoke vakangonditaura kuti kwanzi zvinoita nzungu ndakazita hapana zvakaitika ai waka tiri kuti isusu zvinoda baba vasiri kumhanya vasiri pahari handiti mukwanisa kuti nhasi matopedzana baba motozvitanga musi uyu muchitoenda mberi aiwa bo musazonyanya futi musanyanya kuzodai inovhara tikazopedza takutomauchema futi panyowani. Saka aiwa tinokutendai tinoti stay creative tisapota vision 2030. Tinokutendai madzimai ndezvemadzimai tinokutendai.